vanhu vanoona vana guest osalo ziziva aiwa vachidhivhota vachimira in front of the stage vataura mashoko ekuti aiwa hatichavi the regime vachishaya kuti zvakabva kupi. Panapa osalo siziva anoshare his history, his life experience yataona kuti aiwa mukomana uyu ndosaka achiti aiwa handicheuke kwandakabva, anonyatsa kuziva kuti the regime iri brutal kusvika palevel ripi. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa aiwa ndokopoka paipa ndokuti bvasubscribe olike oturn on the bell icon. Tipinda paendo pake paosalo siziva anoposta the speech ramuri kuona iro ramuri kuona ruoko rwake aiwa riri plastered njoona achitogwa picture. Anobuda achitsanangura chiitiko onyora achiti the day I came out of Chikurubi maximum prison after being abducted and tortured at ZANU-PF headquarters. We knew then that better days are coming. As we enter into those shadows, we do so with a great sense of gratitude and humility onwards. Panapa ari kushare his life experience achiti yes takatombopindawo musungwa achiti but takangozvidza kuti aiwa better days are coming. Ndoda kuti aiwa tinyatsozwa kuti the regime ndo zvairi hapana zvinhu zvisingaperi. This can be also an advice kune vamwe vari marelatives kana vamwe vari musungwa achivaudza kuti aiwa better days are coming. Panapa tinyatsokuona kuti osalo siziva ndosaka muchimuona each and every day anonyatsokushandisa his full potential effort day, anyatsoshandisa effort yese achinyatsokuenda kunamibia vanyatsokuita maunions vanyatsokuda kuona kuti nyika yedu yezimbabwe tinyatsokuwana rusununguko sei, tikakwanisa kubvisa this regime iri kuopresa, this police brutality iri kukanganisa vagari venyika yezimbabwe as if mapurisa ava vakagarika asi vamwewo vari kutotambura ava vari ngori just crooked in their minds. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anodeliverwa naosalo siziva aiwa achistrengthena kana kupa hope wagari munyika yezimbabwe. Pinai comment section medu tudze mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.